kupinda ende pane zvimwe zvinhu zvandakazoona baba pati nguva yatinobata engine energy kunoka ukuvateerera zvakare kuti vanobva vahakira energy inenge iriko ikoko ende vanenge vachifamba nacho vakaita kuchibata kana vari pabasa amai we vanonzi mai ani mashoko ekwagutuku ndipo vanenge vakutopfapfaidza kunya kuma DJ yacho nhasi makabatireko Zimbabwe muri yeZimbabwe ndine nyaya yandakaita nezuro dzandakakwanisa kukuzivisai asi dzandisina kuzotaura nokuda kwenguva dzedu ndakataura nyaya yekumhondoro yekubatwa kwemombe dzinokwanita 52 dzange dzakatoungana dziri pamapurisa mushure mekubatwa zvitori pane rimwe plaza radzanga dzichengetwa zvokuti kune vamwe vanhu rutosvika vachitoti inde yangu iye ndakataura zvakare nyaya yekumushumbi pools Marsh Central ndikwenda kanyembo yes ndikwanyi kumizukuru ndizvozvo udza asekuru akusuka mzera dumbero kuti topfura nepo tichenda vaende vanotarisa kuti hapana dehwe here remombe yavo sabhuku anozivikanwa achigara munzvimbo semutungamiriri aine chinzvimbo zvakare murumende ari sabhuku ndokubva apiwa usabhuku namambo ndokubva anovakira about 1 kilometer kubva munogara vamwe muchidondodondo izvo aiziva zvaari kuita aiziveiko saka zvakazoitika ndezvekuti kune vakashaya mombe dzavo vari mukati mekutsvaga dhuma nepamarunzi akasibiwa katingika kunhuhwa ezvo ihipi yematehwe yakaunganidzwa mamwe akapiswa mamwe akuora mamwe achisati aora pachibva paonekwa pane misoro inokona kuita 8 fresh misoro yemombe kuratidza kuti pane mombe dzakaurayiwa ndokumaiti vakomana pane zvandaona kuno but pamba ndipanhengi nengi ari kutaurwa iyeye atori kunzvimbo kune kamba nemapurisa vanhu vasati vaita zvavari kutakurauka anga atohwakwako anove ndiye ari sabhuku zvakare ane chimwe chinzvimbo chiri hurumende mama Isabero papa isa apo uri mutungamiri munyarikani right imedzimedza ndiri nadzo nhasi baba pati vabvunze vari kuda kunzwa nyaya yepaEpworth apa vangani vamirira vangani vari kudaka kunzwa nyaya yepaEpworth ngawasimuse maoko ndiri kungodaka 20 maoko paWhatsApp channel yedu 0713938538 0713938538 Jairosi Jerasi pachisipiti akachibata Josiah paindu kuEastview akachibata Maikuripa pamurehwa center akachibata ndiri kuona pane message yabva kuChegutu yebo admire nduku paChegutu chiri tichi muti Clever takawira paEpperton Martini takachibata paGreystone iGreystone Park ikayo aiwakati notenda baba Isabel tsudzurai Ivan Govero kobulawayo vaterere vacho vari kuda kunzwa kuti chepaEpworth ingoti turu musoro wenyaya sawira wemufi parufu ari mufi wechikadzi ari sawira wechirume sokuti kune murandakadzi akafa aina sawira wake kureva munhu waitamba naye nokuwirirana naye aitozika kuti ndiani secret nokuwirirana naye sawira auya parufu rwemunhu uyu akabatwa achita bonde pamubhedha wemufi parufu rwasawira wake achita nani nemumwe sawira wakauya ipapo mushakabvu anga atovigwa here asati avigwa vanhu vari kutochema akaiswa mune imwe imba Africa Dzonga, the whole world. Zvakawanda manyai pa National FM WhatsApp channel kana musati majoina ingotumira ika word rokuti link LINK pa WhatsApp number dzinoti 0713938538 0713938538 0713938538 Papa Isabel fafaidzai ndozawa kuti vazhinji vamirira chekupi Epworth epatodi pake Andrea simudzampata tirove pakatsikatsika simudzampata tirove pakatsikatsika simudzampata tirove simudzampata tirove pakatsikatsika simudzampata pakatsikatsika simudzampata pakatsikatsika Reporting to the angel. Wakatanga niko pakunaka Leviticus mwaya kuchane wakati kana uchida kunaka itasa iko taura na Simon Peter kukatevera niko pakunaka Nicodemus kutenda kwa ida niko
Mother Mary. Akapedzesera pakutendi. Simon Peter. Tapio. What a man spine for the Peter. Afana tusipekeshana mturai mambo. Tumanda wakachiwemba kimenikiani. Simpiniti horomaiti. Denya roshweri pinifo. Wakachwer. Simpiniti. Horomaiti. Denya roshi. Akaroshi. Airi. Po. Rigiti. Vo. Mati makabata chekupi. Paka. Epwethe. Wamkasekwa siti ni mungwa bakoko hapa. Wakabela chipotoni patongwa ipapo. Pamoja na Clever takawira. Pa epatoni ipapo patona kupita ipapo Clever. Paka. Epwethe. Epatoni pake. Mamkasekwa kwa stepo. Gwenda. Chimuntu wakabata ipapo. Ndio pavari papo. Mukoma pinda pa Epwethe. Pande muranda kadzi. Angachi zuraramira ari ega. Asina murume. Asaine vana vake. Achirarama ari papi? Ari pa Epwethe. Zvakazoitika ndezvekuti mukurwara Mwari vane nguva nekutonga kwavo. Murandakadzi uyu akabva pakuita sei? Pakuti kufa kwatinoti kuti siya kuti nguva yavo yaita sei? Yakwana. Nematambudziko. Mamukaseko inspector takavarasha. Ndo officer charge pa Epwethe. Inspector takavarasha. Chimuti wakabata vari vakabata. Inzo ai baba pati. Zvadaro. Mukadzi uyu akafa. Afa kudaro vane vake vaitamba nawo. Tim. Kachiri tim. Masawira vakuru. Paka vapindira. Hapana kurarika ngoma yairwa inonzi kuri kuhurunga inonzi nyamusasure. Chinyamusasure chokutamba. Chichiroho usiku wese. Vakasekana vakawanda. Kubva vafonirwa dzimwe nyika dzekunze. Kubva kwaMurewa nevamwe vanga varipo. Pane murume waizikana waiwirirana naye anogara muEpwethe. Murume yanga aripo ipapo. Sawira uya. Okay. So mukadzi uyu aikane 3 room dzake dzaita sei? Dzairocha. So akabvaiswa mune imwe room yaichemerwa. Kwozoita bedroom yainzi vana vadiki vanokunomborera zvavo imomo. Vanhu vachichema vari panze kwanga kusinganayo. Yarohwa ngoma. Paitwa zvese. Vachichema mumwe wavo. Mawindi vanoti kana munhu akafa vanenge achisimudza kofini richiswa pamusoro pebhazi richimbokandwa kugamuchidzana. Ndo zvinoitwa kubasa kwavo. Ndo machemero anoita mumwe wavo. Uku kwanga kuri kubasa kwasisi. Pedzesai Zimbabwe, pedzesai. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Varoya vanapino buba iwe. Papa pati. Kwanza zvakazvirika ribe kuitika apa. Waikuti kwakoti pote paseri beba. Vane zvavari kuita ipapa. Ukakoti pote vane zvavari kuita ipapa. Mutambi webhora anovigorwa achiita zvinhu zvavo. Right. Vanhu vadaro. Pane mukadzi akabva kwaMurewa nemurandarume vane wavadzisawira akachigara muEpwethe. Vanhu vakapinda mumba chikonzero ndomba vachichengeterwa mabhegi. Uchinzi pane vanhu vakawanda parofu. Ukangosiya zvinhu pese zvinogona kubiwa. Vanhu vachichengetera mabhegi muimba yemufi inova bedroom yakarara vanhu. Kwakazoita munhu akaenda kunopinda mubedroom achida kutora jaketi kwakaita senge kamhepo kanenge kakutonhora akati rega ndimbonotora mhepo kunoti paka mupa wanike kunoti paka wanike kuti vanhu ukana kochi tiri kuchema. Vanga uri pambedha wemufi oyo. Ko vana vakotora ndobvangoiswa pasaidi. Iwo vakakwenda pavanokwana chete. Chii kuinga tiri kuchema vanhu. Kuti kuchema ikoko. Vanhu vamukoma KP vakubvunziriswa. Vanhu vavatosiyana vakaenda siyana zvari parufu. Wani ndiwe muEpwethe. Wani akabva kwaMurewa. Vakasangana parufu ndobva zvatotanga ipapo. Ndobva zvatotsva. Pambedha wemufi. Baba Isabel. Saka nyaya yakapedzwa sei? Ko inoenda kupi? Vari kuchema. Hanzi nambuya Mbambo. Udza bhosho andidane andishevedze andichemere katatu. Mbuya Mbambo. Rega ndishevedze naye. Maikado wata. Po.
rikiti nyudza igejo icho kwademuri yezimbabwe ndirimo mukati mekufamba mukati mekufafadzana kutsodzura tiri kuitika matimana wose nyika ino paka mondoro shaku mondoro chiri kuititani icho kwademuri yezimbabwe rikandikuziviseni chichaura pano yekumondoro yakamiri yakadai zimbabwe kana muchifamba nenhefenyuro tiri mukati mekufamba nekutsodzura kubva nguva dzese sekuti nhefenyuro haimiri inogara iri mukati mekufafedza nekutaura zviri kuitika matimana wose nyika ino zimbabwe ndakambotaura nyaya yekumondoro kuti vagari vekumondoro vane kuchema nekutsutsumwa kwavari kuita zvichienderana nomumwe murume anozivikanwa ari mumondoro ainzi iye dzimwe dzenguva anotombobata kuti aba mombe abatwa kudariwa motaura umboni zvaitika ipapo akabatwa nemapurisa akaenda kukoti anoita achidzoka kauti dzimwe dzenguva inongotaurika nguva shoma shoma obva adzoka vanhu vari kwatime kutaura vachiti murume uyu anozivikanwa achiita sekunzi iye ane chitendero chaandopinda zvokuti antu vakaona dzimwe dzenguva anogona kunzi mupostori ninyaya yekuti akagerwa mupostori nekuti anyari ndebvombe uyu aitozikanwa nezita kutoti vaitomuta uyu mupostori uyu anotoenda matekereke akati inotozikanwa asi murume uyu anga asisabatwi nenyaya yekuti aizama achitiza dzimwe dzenguva akatiza akadzoka anga asikabatwa kuenda kudzikoti anenge achidzoka iko zvino zvemhuri yezimbabwe paita tenda nekubatana maoko nokurova maoko mhuri yezimbabwe tichisimbisa nokuti vana kana kuti munhu kana achinge agona pane chaanenge agona kunyanya chinenge chambochema nevanhu vanhu munofanira kuchipembedza nekuchirovera maoko kana kuchisimbisa mupei maruva ake munhu vapiwa maruva ake acho polisi yepamhondoro pamubayira kutaura kuno kwatita mhuri yezimbabwe kana pane vakaenda pachanono zuro danga remombe dzamuri kuona idzo dzakawanda idzo imombe dzakakwanisa kubatwa nemapurisa kuti dzanga dzakabiwa nezuro dzanga dziri about 62 mombe dzamuri kuona mabramani dzine manyundwa anenge maturi aya mumwe munhu kunotora ari mukati mekunogara nadzo kutoita danga kuna rimwe purazi riri musango asi mapurisa akabata vari mukati mekuzivisa vanhu ndine nyaya yandakazosangana naye mukoma kebi kana tichitora nyaya tirikada totsvakurudzo kubva pasi kusvika pamusoro hongu dzakabiwa iwewe pawakabirwa baba pati munogara muchitaura nyaya iyi takamboitaura mushure mokunge kuwaterfalls kwawanikwa munhu anga akaba zvimwe zvino amai vakambozivikana vari vhenda pambari apa vachibika sadza mumba mavo mukazowanikwa muine mawadhiropu muine macheya muine maredhiyo polisi ikaina kuti inoburitsa zvinhu asi kune vakasara vasina kupiwa zvinhu asi achinyatsoona kuti chinhu icho ndechangu icho nemhaka yeye asina kuchitora pati chiri chake mukoma kp mombe idzodzo kana ukanosangana nemombe yako wange usina kunoripota kupolisi kuti akabirwa mombe unoitora here zvinonetsa aizi yako zvinonetsa ndo patagara tichitaura baba isabel kuti kana wabirwa enda unoripota kumapurisa ugara une chinobatika yes chekuti pauchasangana nacho kana pane pachinzo vamwe vangachitoti hadzakadyiwa hadzakadarika nhasi mombe dzabuda pachena dzawanikwa wabva wanoona manzumba yako irimo mudanga imomo uri kuti ine 3 months yabiwa but hauna chawakazivisa mapurisa saka mapurisa vanotaura vachiti bosho munotaura navanyati ndo mutauriri ndakakwanisa kutsvaga namba dzemutauriri wemapurisa ukapata asi kubatika kuti tiwati sei titaure nawo sezvo vachitoziva kuti nyaya yaitika saka ndiyo nyaya iri kumondoro yekuti mapurisa ekumondoro zvaimbochema nevanhu vachichema vachiita sei nhasi uno vakabata basa vakomana vemabhandi vakanobata chinhu saka muri kuti dzese mombe dzatiri kuonaka papik iri panational fm whatsapp channel dzanga dzabiwa izo 62 chii chakazoitika kuti mombe idzi dzizowanikwa chii chakazoita kuti munhu uyu azobatwa mapurisa vangava nezvavainzwa vari mukati mekufamba-famba kuti mukati mekuita sei nanhasi vachiriva pakati neprocesi nyaya ichona kuti vaite kana kune zvimwe zvabuda mhuri yezimbabwe nokuda kuvanenge vabatwa zvakare nokuti vamwe vane nyaya idzi vakatiza tinenge tichikuudza kuti kozvino mapurisa ashanda kusvika papi vabatwa vangani uyezve pamombe dzakabatwa idzi vangani vaona dzavo vanhu vachiri kuuya here vari mukati mekutaura kuti ndeyangu kana dzimwe dzakadyiwa kana dzimwe dzirimo imamo zvinenge zviri mukati mekufamba nekuitika tinenge tichikuzisai pati mapurisa vakaita basa endi tinozivaka kuti mutongo wacho wemunhu anenge aba mombe wagara uchitozika aiwa une mhosva une mhosva
basa mai Lisa Banda madzuka bwanji, mai Mufaro Mashoko kwa Gutu ku Lawn Farm vakachibata, amakenosa pa Dankwesi po rikiti bvu, hanzi mai Mupumwa, yes, mai Mupumwa pa Warren Park vakachibata chemuti zvekare. Tinotenda, rambai makabatira ipapo. Chimwe chiri kuti kudini baba Isabel. chokwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba nekutsudzwa kama tima wose nyika ino seko mukaseko vana Lulu Baby vakabada chibuti vari bogo ndo mune timu inonzi timu Masagasi na chino. Yes, ndo pani murane kadzanonzi Marijata nevabolo siti vanogeza vakabada chimuti haiwa kwanzi tikene kachibada chimuti kuti dzvi kwanzi achipukunyika kunyangwe chichinayo kukauya dutu remvura kunyangwe cyclone kwanzi ndoenda nacho ndiMarijata. mukufamba kwedu tiri maCID tiri matikitiva, tiri maCID tiri matikitiva, mukufamba kwedu tiri maCID tiri matikitiva, tiri maCID tiri matikitiva. Icho po po rikiti vo 5 minutes past 10. paka mushumbi pu Mash Central. Hey, Zimbire. nyaya ndiri kutaura panapa nhasi tinotaura tichiti vakawanda vakaita makore vane zvinhu zvanenge vachiita, asi mukoma KB vanotaura vachiti izvo vari mwechete. hamba yazosangana nane demo bita beura chero para ruva rapo rinopasa. kune vanhu vakabirwa mombe vabirwa mombe kudaro vakatoifamba mukati mekutsvaga umari mukati mekutsvaga ndokungodarika nepamwe paakangozoti kupana pa chii chine kasimeko ari kununwaka ndobva anodaiso ari kuenda pari kushe padhuze adasi ari kuna kudanga ari kudhoma nematehwe mombe akatohipwa matehwe kwete dehwe akahipwa kusanganisira ari kuona mamwe arohona mujuru mamwe ari kuora kozoita mamwe ari fresh kunodaiso dhuma nemisoro yemombe fresh inokwana kuita 8 iri mukati menzvimbo. uye akati vakomana ndiri mukati menzvimbo yakati uyai muone kuti kudarutsa izvo kabudira so unogona kunge zvirizvo zviri mombe dzedu kunotarisa kudaiso maona misoro ndi mombe dzavo vanhu vachibva vafona mapurisa kwakafonerwa ikoko zvikanzi maonekwa zvinhu zvendemanhengi makamira kudaiso ari ikoko kwatsori kubasa ikoko ndokwakataka kubatirwa. but regai ndikuzivisei mhuri yeZimbabwe nyaya indiri kutaura panapa iyi ine vanhu vane mazita. kana muchiti vanhu vane mazita muri kutaura kuti kudini? mudanga mandiri kutaura munhu akaonekwa munhu anove sabhuku aine chimwe chinzvimbo futi chaanoshanda mugavhmendi muhurumende ndobudanga ane chinzvimbo muhurumende but ari sabhuku zvakare. ichibva yatsvagwa nyaya ndokuonekwa zvakare kuti sabhuku uyu ane mumwe sabhuku zvakare ane rori inova ndo yaishandiswa kutakura mombe nenyama. ndobva kwaonekwa zvakare kuti kuno mumwe tsanana anoshanda pachipatara spiriji yake ikaonekwa zvakare yakazara nyama kuti pam vanhu vakuda kuita tsvakurudzo kuti alright nyama idzi dzaibuda musabhuku achitekura nemota yake achibuda nadzo murodhi mune road block pavaitakura nyama idzi vaienda nadzo kupi vaidarika nekupi murodhi zvakare munenge mune maroad block. mapurisa vane basa rekutsvaka izvozvi sabhuku vari maoko emapurisa. aiwa vakabva tobatwa maoko emapurisa kana ndisingakanganisi nezuro ndainzwa kuti kune nhamba inogona kuti ngesvika 3 ndiri kukombera vanhu vari mukati menzvimbo iyi yemushumbi puzi kuti mutiudze kuti izvezvi payasvika nyaya vavangani vabatwa koya papi nhamba yemutauriri wemapurisa ichiri kuramba tichazenge tiri mukati mekutaura nawo nokuti inofanira kunge yatiwa mavari nokuti iri munzvimbo uyezve chinhu chechemano nakawanda ende mafoni ari vanhu vari kungochema kuti vakomana chinonzi mombe paruzevha ukaona uri baba une musha usina mombe mudanga kashoma kuti vaverenge kuti pamba ndepanhingi apo ndomwe upfumi wakakosha. but imwe munhu ari uye achingotora unoita hake mari saka iko zvinozvi havasati vakunzwa nemhosva havo asi nenyaya yekuti pavari ndo pakaonekwa paine zvinhu vachatorwa nemapurisa voendeswa kumatare edzimhosva. matare edzimhosva ndo achadzoka achitaura kuti no zvaimborevei imhosva here kana kuti haisi mhosva. baba Isabel maenda mondoro mubayira kune munhu akabatwa aba mombe 62 madzoka musumbi puzi mungaziva here kuti mombe idzanga dzakawanda sei dzakawanikwa dzimhenyu pamwe chete neidzo dzanga dzakafa. pari zvino zvidzi kumushumbi puzi hakuna mombe mhenyu yakawanikwa kwakawanikwa matehwe nemisoro 8 matehwe zvinoreva kuti imombe dzese dzakafa. yes havasina kukwanisa kuverenga
asi chatinosanisha kuti mapurisa pakasvika panzvimbo vakatanga kuita 1 by 1 vakuita zvinhu zvavo ende vanhu ndopachitaka kuti vakambonoripota vaya ndo zvinoverengwa zvakamboenda kunoripotwa ndo zvinoverengwa ndo zviri mumabhuku emapurisa ende munyika yezimbabwe nyaya dzekubiwa kwezvipfuwo kunyanya mombe dzatekeshera baba chii chiri kuitika baba Isabel ende tingaite sei kuti tichengetedze zvipfuwo zvedu ndiri kumushombe pools ndakakwanisa kutaura nevamwe mukoma KB nyaya yavakataura yakasvika pakudzikadzika ichiti kubiwa kwemombe kuri kubiwa nedzimwe nzira dzakawanda nedzimwe dzisi kuba bate vanhu havaone kuti kuba bati pavakabata nekudzika ndakaona panyanya kudzikisa nokuti chinonzi kuba chinhu chakafanana nemombe achikwanisi kubva mune imwe nzvimbo chichienda kune imwe nzvimbo chisina kusainirwa mapepa pasina permit chisina mapepa akakwana asi madzikiro akazoita vanhu vakazenge vakutora sokuti mutemo asi pane paunoshanda here nepasingashandi yeti azvinhu izvo mushemo unoshanda kwese but vanhu vasingazipi kubva nepekuenda vakazenge vane vamwe vanhu vavangakupa mhosva zvakare vekuti kana taenda kunoripota paitwa mutemo wakadai so kuri kunzi aiwa uyu ndinenge hatigoni kumubata asi aita zvinhu zvaitwa nabhosho aita zvinhu zvaitwa nasabhuku pane here munhu ari pamutemo pamusoro pemutemo munyika muno kana kuti mutemo ndiwoti pamusoro pemunhu wese right nyaya iyi handisi ndingaitaura nematauriro api matauriro andoda kuita nyaya iyi mukoma KB vari kuti hongu zvaitika apo nyaya yevari kutaura inyaya yekuti vanhu vari kuba mombe havakwanisi kuenda kumaofisisi nemapurisa kunoclear mombe nokuti ari kuziva kuti haana bepa rainaro zvinoreva kuti kuba vari kuti tiri kutorerwa mombe mumatanga edu tatongwa kumadzitare dziri kuenda dzisina kuclearwa mapepa zvakasiyana papi muri kuti vatungamiri venharaunda kana munhu ane mhosva akaenda kudare kungava kwasabhuku kana kwamambo akabatwa nemhosva obva anzi ngaaite sei ngabhadhare kubva kwatorwa mombe pasina kuitwa mapepa akakwana ende mombe dzevari kuti hadzisi kuuya kuzoti pindai mudanga chitorai iyi dziri kuuya kuzotirwa iyi ndo dzototinhodzorwa pasi hapana bepa raitwa dzobva dzaenda tikanoripota kumapurisa tikanoisa zita remutungamiriri panobva panzi hatikwanisi kuenda ikoko zvasiyane ine aitora usiku ndeimwe yenyaya inofanirwa kakubvunza kune avo vachabva kuministry of local government and public works vanoona nezvekugadzwa kwevatungamiriri venzvimbo handitika kuti kana munhu akabatwa nemhosva vatungamiriri vakaenda kunotora zvipfuwo mudanga right zvisina kakukliwa chii chinofanira kuti chiitike so iyi yakazobuda pamusoro penyaya iyi iye utabirwa zvikanzizvo munongoti kuba ikaoni zvinhu zviri kukobiwa zvinhu zvamuti zvokubiwa zvamusina kuripota izvo takaripota isu but kwakanzi uyu hatikwanisi 0713938538 0713938538 muri kuti kudiniko cheicho chokumhondoro mubayira pamwe chete neko icho chokumushumbi pose kapaka paka mapindira papi bhindura mukoma KB kune chiri kurwadza chevarume vaviri vakasangana padoro rokubikwa rinoitwa rematanda varume vasangana vari vaviri mumwe anobva muvillage make umwe achibva muvillage make vanotaura nyaya dzekuti vanhu vanobatsirwa sei nechivanhu pasina abudirwa vari vanhu vari kutora mashoko vachibatsirana nevamwe vanhu nokuti ivo vanozivikanwa vachiita zvematare sagodobori kana vanhu vemasvikiro vanoita zvekuchera midzi kuratidzwa kuti uyu munhu chaari kurwara anoporeswa necheche ukarotopedza kati unoita zvakati nokuti vanopinda mumweya wechivanhu wekubatsira seun'anga kana kuti masvikiro then onoshiwiribhinifo wakachwemba communication nyaya dzakatanga dzichitaurwa dzichitoikataurwa vasingazivi vakataura zvakati kwakamboitika zvakati zvinoreva chinhu zvakadai so vamwe vachishevedzera kuti iso n'anga hasi muroyi here vachitaura discussion apo ivo vari kupindura
kuti zvakati zvinorova zvakati. Okay. Vamwe vachishevedzera kuti kana ndichinge ndarwarirwa ndikabirwa inini ndikamhanya kunotsvaka godobori akadipa mushonga ndikanoisa panzvimbo paya munhu uye akafa ari kunzi auraya ndiani ko uroyi nen'anga zvakasiyana papi. Varume ava vaidavira nokuti vanoziva zvinhu izvi. Alright. Vakazosvika pakaiswa nyaya yokuti ivo pachavo vange vakupikisana Vari two. Okay. vachipikisana kudaro. Inyaya yei mungaziva here kuti inyaya yei yakapoti vapikisana? Right, yakaitwa ndeyekuti izvo mumwedzi watiri uno mumatare mwedzi uno wadarika uno November uyo vamwe vakashevedzera vakati hakuitwi matare. Zvakagara zvakadaro ukaona uchiita matare mumwedzi uyu uri kuyepa. Okay. Zvikanzi neumwe uyoyo aiwa matare anoitwa zvichienderana kuti iwewe unoshandisa chii. Zviripo zvinoshanda musiri mwedzi unoyu kwozoita zvokuti izvozvo zvinombonzi imbozororai mwedzi unoyu hamushandi nazvo. Mwedzi unoyu hatakuita hatiregere vanhu vachifaka tinomisa izvozvo toshandisa zvinoita mwedzi uyu. Kureva kuti matare anoitwa but zvaishandiswa ndo zvasiyana. Zvikanzi nemumwe manyepo unenge uchibira vanhu zvikanzi una simba iwewe simba iwewe. Umwe akabva ipapo akurwara achirwara kudaro aenda kumba airwara uyoyo akati ndozvaindaitika aenda kumba mukoma KP ndokubva atumira zvakaita kumba kwemunhu wewe wakanisana nayo kuchibva kwemukama wafa mwana. Zvinhu zvakaitika mukoma KP mukati meweekend musi weSaturday achisvika kumba mwana achifa nezuro mukoma KP uye utakura munhu gumbo weyo mwana wake afa nhasi kuseni. Baba Isabel, muri kuti pavarume vaviri vakatadza kunzwisisana vaipikisana padoro. Right. Uyu akabva padoro akurwara ndiye aiti kudini? Ndiye aishevedzera kuti hakuna matare anoitwa muna November. Hakuna matare anoitwa. Zvikanzi hauna zvakakwana kana uchishandisa chinhu chimwe chete unombomira. Okay. Asi kana uchiziva kuti une zvakati nezvakati zvaunoshandisa unotoziva kuti izvi mumwedzi wakati hazvishande uye zvechero kumatare chako chaiko unotonzi iko zvinozvi ayama chembere iko zvinozvi iri shaviri. Kana usina izvozvo enda unopaka. Zvikanzi nauya unonyeba. Zvikanzi hauna zvakakwana ungandidii ari ipapo gumbo tukutuku razvimba ari kuenda kumba achinosvika kumba wagumbo wewe achinoregedzera ikoko mwana uyo asara kwewewe achibva afa nhasi wegumbo wewe mwana wake afa kuseni. Saka kwese kune mariro apo mavhileji akatarisana. Saka izvezvi mukadzi wemurume mugombo uyoyo ndiye abuda pachena kuti pazvaitwa nepazvaishevedzwa ndaita zviziva kuti ndaudzokerana ndakasvika achitaura ndiri kukumbirawo kuti mundibatsirewo sabhuku kwedu. Saka ndapiwa nhamba dzasabhuku ndobva ndambata sabhuku akati inini handizivi kuti bhosho pandinosvika ndichizama kutaura nyaya iyi ndinogamuchirwa sei ko ndikanzi ndatadza andiurawewo here asati andikwanisa. Sabhuku vakutya ngoma KP unotyira nyama yako. 12 minutes to 11 regai katidzoke tichibata nyaya iyi timbonzwa mashoko aya anote wemurume akatenga kuzvimba gumbo achibva aenda kwasabhuku. Okay. Sabhuku iko zvinozvi ndakwanisa kuti ndivafonere ndiri mukati makuteerana nasabhuku anotaura achiti mai vavo vasvika kuno. Okay. But kusvika kwavaita inini nyaya ndainzwa ndataurawo nevamwe asi vandataura navo vanova ndiwo komiti yangu yatiudza kuti sabhuku apa pana mhosva yataona apa isu hatikwanisa kutonga nyaya iyi ende munhu watiri kuvinga isusu tiritonomupa mhosva hatizivi kuti achatigamire sei. Kana muchikwanisa kuenda sabhuku endai mega patisiye ende musataura kuti matiudza atiide nyaya. Saka sabhuku pachakari kuti handikwanisi. Saka sabhuku vaudza mudzimai kuti enda kuhama dzemurume wako unotaura navo kuti rufu rwamuri kuona rwakonzeresa nezvakati. Hatizivi kuti iye murume wacho ari kuda here hama dzake kuti dzizive kuti nyaya yerufu rwaitika kuko ndiye akonzeresa uchimedza hama dzake dzakuziva kuti anoita sei anouraya. Vese vabuda pachena kuti vane mapowers. Saka izvo zvatisatatuza kuti nyaya iyi yapapi izvezvi. Vana vakashaya ava vati vavigwa vese. Hapana vati vavigwa kusora zuro nanhasi. 0713-938-538 chokwadi kuita makwikwi ekuroyewa nakutadza kuita makwikwi ekutsotsonyaka mazai ehuku neH Solutions. Chero kangonzi wanza uziwo ubva unyarira ako unobvei iko zvinozvi vana vatofaka zvinoperera papi? Gloria ngadzoserwe mainosa #justice for Gloria
ngadzosere mambo dzake. Alright, Gloria akadzosera mambo dzake. Alright. Anzi alright, maikana vete pa Newlands pamwechete kana Obey Lutope pa Eastville vakachibata chemuti pamukova panovharwa nematanda. Okay, regai tione kuti iri kubva kupiko. Okay, right, amai avo vano alright, message yacho regai nyasi kuiverenga. Baba Isabel tozivaka kuti mune mashoko akina kunyanga South Masai. Regai tiudze kava Transmedia vagadziseka dambudziko racho. Okay, imi kaimi zviriko here zvakadaro parufu here naimi? Azosenana mukoma kebi urufuko upenyu vanhu kutambwa nawo. Yeah, But manje pamtemo zvinofambiswa sei? sezvataura kamuteereri kuti vadi kusimuka mama wakananga kwa mambo vonopira nyaya iyi kwa mambo, Ichokwadi. so that mambo anoshedza varume ava. Munoziva sei kuti simba rine mudzimai uyu? Mudzimai uyu akaroorwa nemurume uyu aine mwana wake. Okay. Pambapa pane vana vaviri. One ndiye wakaita nemurume uyu. Asara pambapa mwana wemurume uyu Wakaita nemurume ndiye afa. So mukadzi uyu ari kuti kana zvaramba hondo ichiita iyi, mwana wangu wandakauya nawo inini apindiri pahondo iyi. Chokwadi ngamanye aende kwa mambo. Ngainde kwa mambo. Rega tinzwa 0713938538 0713938538. Ngatitaurei tibatsiranika pane nyaya dzabhozhongorwa napapa Isabel. Halo pa National FM. Halo ngoma ke Muri seiko? Muri kutinzwa here? Runzwa Tinotenda mukoma. Tiri kutaura nani vari kupi? tala nashti madina kubindura. Tibatsirei tinzwe. Ruma kambo sera wakadaro kumbona kuti pachapera vana kufa iyo vachazoita sei vasimba wakadaro vari tu. Saka vosiwa vakadaro. Nhare yacho, sorry mukoma wangu kubhindura. Fona izvakare 100 0713938538 0713938538. National FM. Hello. Yebo. Bainosa kwa Jangwezi. Amake nosa mulitani. Ndipo ndikuda kupiwa namba yembava yemombe ndichande nayo. Ha? Ndikasisi wangu wakabirwa mombe dzawo kuno kwa Jangwezi kwa kutorwadziwa moti. Kumondoro kwambaya ikoko. Right, saka muda kuita sei? Tuda kuona mapolisa ikoko kuti tingazoshanda nawo nemapolisa edu isu sekuno. Muri kudaka mapurisa ekumondoro mubaira kuti vashande nemapurisa ekunoko? Kunoko vana constable gwena nana constable polisa neinainosa kwa Jangwezi topambira nyaya dzacho. Vakabirwa kupi komombedzi? Kumondoro kwambaya kudhaga akati nanotarisa akatona yedu imwe mombe Gloria ipo tatatofunga pamwe iripo. Akanezoni chotende uchanewo muone mombe idzi dzasendwa pachanewo apa. Aiwa hazvi kurwadza tachokwadi hakuna chinorwadza ngekubirwa mombe. Zvinorwadza mainosa. Zvinorwadza munhu anenge aita nguva achichengeta zvipfuyo zvake mutora uchiita zvaunoda apa achigerwa mupashu ngemunhu anonamata iye asinganamata. Andebva ari kuzvichengeterei. Madzibaba bhozho. Hanzi vanonamata. Hanzi pane kereke. Ari kuchengeterei ndebva. Hanzi pane kereke vanopinda madzibaba avo. Kunyepa anamatenda ashamisa anotobata vana vevanhu chibharo nendebvu. Matsamwa mainosa. Ngaisiye matambo. Ndagumbuka ndiri kukunyepera iwa achimuti chikunzwika loud and clear. Tinotenda mainosa ko iyi yepabhindura iyi. Dzimwe dzacho nyaya idzi kutaura chokwadika. Zimbabwe inoika yakatakura. Kune vanhu vane zvinhu zvavo kunze uko. Kune zvinhu zvavo vana. Hanzi ndakazoona nezvochaitarwa hanzi Zimbabwe ikasvika paKrismasi Mwari vanenge vatichengeta. Ndiye naidaro. Ndakangochonawo chitenderera mumasaisai hanzi Zimbabwe tikasvika paKrismasi Mwari vanenge vatichengeta chokwadi vanenge vatichengeta. Aiwa katiripo ko Zimbabwe inoenda kupiko? Nekuti zviri kuitika zvacho mukumbozviona vamwe vari kurukwa musoro vamwe akuitirwa zvinhu ivo vaine varume vavo tarisai mone zvazviri kuitapo kana. Bye bye nosa. Muromo kani utaurisa. Zviri seiko mukoma wangu? Mushe arisekebhi kanyumba bhodze. Ari timu zukuru wangu angaoneiko sekuru vari pasaidi. Aiwa hapana. Ndiani wangu uyu?
Langton Chingoma pa Major Brown pa Glendale. taura tinzwe Langton Chimungoma tibatsire padzese dzatatsudzura idzi. Handingobata chevabhindura icho chamataura chekuti sabhuku ari kuramba kuenda kunogadzirisa nyaya dzokupera kuita muviri. Sabhuku ndo musoro wedunhu ka ndo ishe wevanhu ka. Ndizvozvo. Ndiye mukuru wenzvimbo. Saka iwo manje kana vachiramba kuenda kunogadzisa nhau dzakadai so anofana nge achienda ndiani iwo arifana nge vachiisa muzingiro vachienda. Kudare kunofana kuwiwa nehuku apa vari kutya sabhuku. Aiwa sabhuku havafane kutya bhosi ndiwo baba vedunhu ka saka bhosi baba vedunhu saka iwo rega kuenda kunogadzisa nyaya dzakafanana nedzidzo bhosi pakuita nyaya dzedu fukapo. Saka sabhuku zvavaramba vachiudza mudzimai kuti uyu kuti enda unoudza hama dzemurume poitwa sei? Kana sabhuku aramba then wani ngawakwanise kuendera kwamambo kunoona kuti nyaya iyi takaisisa kuna sabhuku wenyu but sabhuku wenyu akaramba kuti akwanise kugeta kuyazogadzisa nyaya iyi wozoona kuti mambo iye achapa tsamba yekuti izonanga kuna sabhuku. tikati vanhu Chingoma tinganesa vanhu vari kutosha tototi mudzimai wacho aita simba rekuti akwanise kufamba uyo aende iye nekuti vanhu pachavo vari kutya kunyange masekretari akati ita wega sabhuku. But zvakaoma mukoma bhozi bhozi pareweya kuti panyaya paita nyaya dzeruku bhozi wana achazoziva kuti vachasvikisana pasi naye bhozi vanogona kutopera wana kwawanda ka. Ndizvozvo chaizvo. Vanogona kutopera wana kwawanda saka nyaya iyi inotoda kuti itotowakacha newakuru wanidzo nzvimbo wachiona kuti nyaya iyi ione kuti yofamba sei. Inoda kutokurumbidzirwa. Inotoda kutokurumbidzirwa bhozi vanogona kudeuka ropa revanhu vakawanda vakadaro manje. Aiwa tinotenda Langton awe. Vese vari mutransport rananari kupi? Khimora pakatakwara. Akhimora. Bwanjini. Bwino bwanjinu. Hai pang'ono. Madzi ari kubvumba. Hai kuvhumba yagonera yekuvhumba usiku wose. Mabzara ndipo. Ikangena pansi. Tithandizeni tibve zatsudzirwa naPozhongora. Right, nawire varume vabhindura. Vanga vasingafanira kunge vachiincluda vana munhau dzavo. Vaifanira kuratidzana masimba ivo pautu hwavo. Pachavo. Yaifanira kuperera kwavari vari tu kwete kuzourayisa vana zvavakatoita zvakatoshata. Kuti mumwe akanzi nzeve obvanzi muno. Vopedzera varatidzana masimba kwavapa nyama dzavo kwete kumhuri. Zvakatoshata zvavakaita izvozvo. Iyeyo kwamambo itori right. Ngavaende kwamambo. Ambo yavo ngaende kwamambo. Vanogona kutobatanidzirwa kana iwo futi. Ichokwadi. Vanonga kuti ndada kuurayira mukadzi wako unoti nepower stere. Ichokwadi. Shit. Avo vekuba momba avo. Vanorwadza. Inini vatomdzosera kumashure ndakabirwa 16 mbudzi pa24 January gore rapera iro. Kupi? Kuno kwakatakwara kuno condition. Saka akabatwa ere akabambudzi? Havana kubatwa ndoda anogadzira. Ende zvinorwadza. 16? Pakaipa vari kutidzosera kumashure 16. Ya zvakaoma yesori mukomo wangu. Asi makaenda kunoripota kumapurisa? Aiwa iri kumapurisa pane dzakatombowanika kukwara tikatomboenda kunoona ikoko dzanga dzisiridzo. Aiwa mhosva airove vanobatwa chete akhimora pakatakwara. Ya baba Isabel manzwa akanyaya zvikanzi ngavamhanye kuenda kwani kwamambo nokuti mudzimai uyu anogona kubatanidzirwa.